chakaoma dachiri chinyora. Basi dina achakakura ndio size yoko ere. Shombe. Sheko kwa mamzuzwa. Sheko. Kudiva Tobias. Zvimwe zvitina tazwana miri uko kumukomana nezvishadhi. Tawana 4000 ikoko hatotenda no. Shakuda mari. Zvodawo mari. Nokuti zvibhadhare saka tichiri kuita kuti titsvake zvitina zviunga. Yamutibatira barwa. Tiri kuzvitenda zvizhinji. Basa riri kubatwa tine tenda. Riri kubatwa saka apa zura ndipa tikabuda pepeta kana nochagara na Tobias nana kansela tikandowana zvitina ndibva wati 2.5 zvokwana asi kwazonzi 2.5 zvaramba kukwana kwazongwa 2000 ndo zvakwana kuna kuti mamwe zvinopa breakages saka izvo zvitina zvitedza kuroriko ndo zvamukuona foroma yedu yakakura tiri kuona mazira dai tikaona futi foroma hombe yakafanana neiyo saka izvi zvatobhadhagwa zvamuri kuona zvirapa toda kuzvitenda. Aiwa totenda. Izvo. Nogona kuzvidzikisa here. Nobata. Oh. Tina izvi shuwa. Tasi izvi zviunganepo baba. Tode kutoshimba chitenda izvi. Timbonda kwanda kwacho nechi wati kwana chai kwana here kana kuti chita sei kana tione zvimwe zviwechi pare. Chitoti zvimwe chikumi chikupedza nyumba iyoyi. Chikatoda kuti wane shuwa kwati pare chaizo. Chitoda kuti pare chikuti mshura nadini. Chiranga ubeyapera. Chatiya ndi kuti ambe nayo. Betepa. Saka ndio zvitina zvinogura uzobate toni. Mapuwa extra reda vaeke. Varamba kuma nazvo. Vaisa zvinga. Sasa pera. Sasa zvaora. Manzi kwazumba vazotumirawo futi nhamba dzekuti handi pamaita kwazumba vazotumira futi nhamba dzekuti kunokuzvitinawo zviri zvokwana kwazumba kwachokota kure uwe transport ndio unotukwadza guys wekwazumba veve thank you very much nekutaura kwazumba zvakazoita kuti vanhu varamba vachitsvaga mukati kuti zvina zviwanikwe ndio kwazvikazviona kudhuze saka uku kwashepata kusikopedere kwamukumwauta kusikopedere kwashepata ya but road yacho iri nhete amata basa nei totenda zvitina Sausika, sauya tashona. Mayakela vanonetsikana nekutaura guys by the way vamwe vanogona kuti pamwe kose musiri active ndo zvavari vakazvagwa vakadero saka kutobatsiridza pakutaura pacho vanhu vanotsototaura ndi Mukoma Tobias nemwana wavo kuda asingakuoni sei njenga sei uya tori kuda licious uya utaura zviri sei wakamira kwazvo unogozvoda nemasei chitaura uri kuhwa sei imba yakuda kuvakwa zvauya Zina zvauya. Ndotenda zvizhinji. Uya angada kuudzirwa here ngongora kwakaiti. Utere kuno yoma. Nasi kozvoita sei unosvodani? Tere kuno. Vainda na vanosvoda vainda. Chitaura manje. Wakatara kuno. Ndotenda zvizhinji zina zvauya. Right. Aya ma DPC aya. Oyi uyembate ma DPC. Ekuvakisa. Ne iyo simbi dzedu ndo dziriko kuno kwekera madhemkosi atata kuti mazuva ntochi 54 right togarisa sikira dzakoza right nesimbi ndo kutira kuti mudhuri wedu uchitanga zvichida zvapo semende dziripo nasi kana zvichitanga dziwe dzivata bani mangwana amuperi mangwana moshenda sanje akutodzida mangwabhayi mangwana saka uyai nadzo mongodzisira kwavava kumba kwavo saka
ndozviripo izvi. Inini guys ndichamboti travelei kwe2 days. Saka after 2 days tinongokondinya zvakare nebasa redu. Saka ava bhiridha ndo varipo 8 mabrick force, 4 madpc ndo zvatinazvo ne2000 bricks plus 6 bags dzemasemende. Zviri kutoita kezvi tochitoti tichitoita takuda kuti veloka unga vachita action because panapapapaka nhasi vanhu vaita usimbe panoda kuti paiswe river sand zvimwe pitsend dziuye. Saka handisi kuti zvokwadi ndoti uku ndiri kumanya kunokwira zvizodi kudero vamwe nevamwe ngavati mukonde vatisangane pakati. Saka guys kuda kuti tasarwawo ne4 guys nauye zvitina ndo zvamuri kuona taridza ukoko izvo zvekudzikiswa zvekutanga zvauya 2000 kwasara 4000 zvoti 4000 pane vanhu vafona vakawanda vakasiyana kuzumba ikoko kwamamutira kuti kuzumba then vamwe kunonzi kwamatazviviga kwacho ikoko zvanzi zviriko asi zviriko kudero zvikuzi $30 per 1000 kureva kuti izvozvi izvi manje takuda 4000 30 times 4 inotipa chi 120. Then transporter tawatachaura naye kuti chiti hwisisawo shamwari apa tiwamboti bamura apa chiti bamurawo zviri nani. Saka yangati iye ambotanga ari mu100 kanegotiate tanegotiate tikapinda mu8 asi tapinda mu8 futi changodzoka zvekuti 100 chedu ndobatwa panhau yekuti vanolodha vanoda kubhadhabhawo futi zvazongoitika uko kwatamboenda zvazviri zvishoma zvitina tabhadhara futi malodha amozviona. Saka inongozodzoka pa100 pepe futi transport plus malodha yobva yanzi 100 ahwisisawo zvitina zviya zvasara 4000 zvoita chi 120. Saka 120 plus 100 220 ndopatava tikaona vanoti indatenga 1000 indatenga 1000 indatenga 1000 indatenga 1000 indaisawo 20 yangu patransport iti. Programu yakanaka zvinhu zviri kurongegwa nasishero vari kufamba neprogramu vari kugwisa semuchinda chachai taorganiza zvidhina 4000 mari ndiyo yavari kukumbira iyoyo ma$30 per 1000 zvikuratidza kuti zviri kufamba. Tanga tichingokumbirayo kuti murambe muchingoenderera mberi nekupawo ruoko rwenyu mabasa ndatova prepaid kuti ndichitovaka ndava nemazuva ndisina kubata travel maoko akutovava tingoorganiza zvinhu zvioganiza kuvatenda bhidha hai vane mwoyo wakanaka nekuti even kumabrics tatinda navo kufamba kuinda kwese kuti tichiita kuti zvinhu zviungane. Saka inini kudivi kwedu nana bhidha tiri kufamba nendima kwasara ndeve kuno kuloka kuti vaunzewo zvinhu apo bose mende zvizi bose papeta tikapuwa dziriro dzakunotokwa dzirira iti manje dzakuiswa kupi kumba kwadzo uku sekutonotogwa izvozvi mabrick force avapo anonzi machi madpc avapo tasara kuti basa rachakodi kuzvitoro hamozviona muchiona takaenda hanimozviona mike atonyana zvavo mukutomboziva here kuti chichi kuitika maike ndati muri kuziva zviri kuitika here hamusi kuziva kuti chichi kuitika izvozvo kana uzova tiri kutaura nyemburo uyu vemangonzwawo moti kudii nazvo